ivo wakamirira varume svinurai vanosvinurei kuna itemba? Nhau yaparurwa yangondiratidza kuti yandionesa zvinhu zviviri. Nhau yesarudzo chekutanga nenhau yezvinosarudzwa chechipiri. Kuti kana ndichinge ndakuda kuwana ndinenge ndave nesarudzo yekusarudza munhu wandinoti uyu ndinokwanisa kugarisana kana kuwadzana naye. Asi chii chandinomboda maari? Ndinoona kuti kana ndiri seni ndinenge ndichida munhu anokwanisa kutambira ini sezvandiri kwete sezvandinazvo. Ndinoda munhu anozonzwisisa kuti chinonzi wanano haisi pakati pevanhu vaviri chete, iri pakati pemhuri mbiri, pematunhu maviri, penyika kana mbiri. Kuti kana ndichiroora inini ndikaroora kumasvingo ndinonzi mukwasha wemasvingo, kana kuti anonzi muroora wekumasvingo. Zvoreva kuti vanhu vese ava ndinofanira kuvatambira. Handiti? Then todzoka touyazve kuti kana munhu uyu ndamusarudza ndinozotarisazve kuti ina amai vangu ndaamai Chisamba kai, ndaamadhuve. Ndikavasiya vari vaviri vanoswera here vese ndichidzoka paine kuwadzana? Zvese izvozvo tinozvitarisa nekuti kazhinji amwene nemuroora vanozotadza kuwirirana. Izvozvo mashoko makukutu muchirema kutemba.